Oyo, oyo, hi guys, welcome to our channel TV Files TV. Murise kuma TV SNEKA Voltz otuka Holy Ten odedzera kuti chematama, chematama icho ndo zvakanyorwa na Voltz pa Twitter yake. Of which guys vanhu vabva vaziva kuti apa ari kutukana Holy Ten because Holy Ten ndiano mbonza ane mazitama mazvana ari kudya mari. Saka vanhu vadedzera kuna Voltz vakati iwe Voltz vadedzera kuti garai matenga data pane chandiruda kubura. Saka vanhu vatanga kutaura zvakasiyana siyana. Vamwe vadedzera kuti ingwani iwe wakati itikazoita zvemadrama zvinozobuda here. Asi nhasi wadzoka manje wakuita zvemadrama waona kuti kana usina kuita zvemadrama hapana chinobuda. Ndozvataurwa nevanhu vamwe vakadedzera kuti Holy Ten chibaba chako, Holy Ten the leader of youth, hapana zvaunoita. Of which Holy Ten yakambotaura wakati matama is not a compliment. Ndo zvakambotaura. Saka ndo zvataurwa nevanhu vanhu vabva vaziva kuti Voltz anenge ari kutuka Holy Ten. Voltz last time yakati ziya chinzvenga zvenga, asi this time auya wakadedzera kuti chematama. Vanhu vadedzera kuti chematama holy gum. Saka vanhu vari kudedzera kuti kwakutambira kwokumakata siyana nani na Holy Ten anokupedzera. Ndozvataurwa vanhu vakadedza kuti ka beef kanongodikanwa chete, kanongodikanwa pa Zim Hip Hop. Kana pasina beef hapana zvinofamba, ndokutoti itonakidza beef yacho. Ndozvataurwa nevanhu vanhu vataura zvakasiyana siyana. Vanhu vakadedza kuti song yako kana ukati chematama ichanakidza, uya ne freestyle tinakirwe isusu. Vanhu vakadedza kuti makumaketana ka, vanhu vakadedza kuti chitsotsi ichi munozivana imimi guys imimi. Saka ndonyaya iripo guys, ndandangoti ndiuye ndikudze kuti Voltz adedzera kuti chematama achireva Holy Ten. Saka azouyawo nemadrama yaichema chema chiti zvinozobuda here. Saka ndonyaya yacho guys, thank you so much. Mungoramba muchiti supporter, please don't forget to subscribe and like and comment to our channel. Ndiana angapedzera mumwe between the two guys, nemunongoziya nyaya yebeef yehip hop iri kunetsa. Thank you so much. I'm out.